Sana kunodai kuti mutianeze because garanti chawe izvo tikataura yangu phone mameseji yanga kuti chawe kuya good night sweet dreams izvo zvari kushanda kubhawo arikushanda basa arikushanda kubhawo mukadzi womunhu ani murume ana izvi asi anenge achiti ndikuya good night mungabirisane nambuya venyu mukanya muchituka mbuya makazviona kwani zvinhu zvakadaro chirudzii zvinhu zvakadaro makazviona kupi kuchivanhu chedu asi makuna herewa akaenda kubasa akadzoka anotaura kuti munomba mukunhuwa chihure munomasara mamuchihure saka murume anorova muri kuona iyi aindidzinga chindituka makamboendera kumapurisa nokuti munhu hakuna munhu anotenderwa kurova munhu akatomboenda mukaenda papfupa jena pavanondiziva akadii anofanira kusungwa munhu akaita basa rekurova munhu sungwa chaiko kuenda kujera hazvina mubvunzo domestic violence haina tsvete yatiri kutaura iyi kesi yandakatopedzera kuenda nayo ndeyandaida kutobaiwa nebanga negirlfriend yake yanogara bamba patotogara ipapo kuti mari yandakabudisa paurwere inosvika zvoma 500 baba jo mara ndaitovatumira baba jo musadani akatoya akapama imwe pamusoro kutozunza mai vangu kuda kutovarova kutovaudza kuti ambuya vanomamiswa achitaura mushoko wayo but tichibvunzana kuti chingave chiri chivanhu here kana kuti zvinoda chipatara. Murume wangu akasimuka akati pamusoro ini ndiri munhu anofanira kutaura chokwadi. Chiri kurwarisa mainini mudzimai wangu uyu akagara ndiye ari kuroya mainini avo kuti vakafa iye asara agare nemurume wamainini. Mudzimai wangu haabvi kung'anga nekumaprofiti. Ndaigara ndichirohwa achindituka senge shoko rekuti ndiri ngure iro raigara achinditaura kuti uri ngure. Akambondirova pamashopusi pane vanhu akandikumura hembe. Pamusoro mambo asofona nyaya ndine panapedza kwemi yakangunzi vayanaiswe kudare ramambo ngezi andozvavayonza ale taura chinhu chamunoda kuyaniswa namambo mambo achinzwa musoledai mudzimai wangu akaenda kurwere taurisa vanhu mudzimai akaenda kurwere chiwirana zvakanaka ndikamupa mari kuti akoita urwere murume wake ndianga amupa mari atoenda pai aenda pai urwere ndaikuzoti udiki wakaungukura urwere wakatosvika pakadii chipatara wakagara 4 months kurwere saka ngati pa 2 months before utsadza kwana izvi ndakazonosvikaoneka resa kuti kuindi yangu ndikuona mudzimai wangu mbongo vamuisira ndeke zvinhu makawanda kumba kwenyu ndinopana kuzvijana zvokuti waenda kujuti unoona mbwera ndiuya wotsvaga kumba nini handiti iye ndobva nditi inini imaviri tavazva kuti vatatu kudaro ini handikwanisi kusiya mwana wamai vangu hapana munhu anokwanisa kubata ropa ramwana wamai vangu ari mutoro ini ndinokwanisa kubata ropa ramai vangu kana zvakadaro iwo uchitiwo panotobenjwa kumba ini handikasiya mwana wangu achifa inini mwana wamai vangu akafa tashota mbakwedu imi kwenyu mune makakwana kana zvakadaro mereji yacho nagaidi gaipera zvadaro paandikati auraiti kana mutoese kudaro but ivonaenga makawanda mufana kuti kuta pavhiziti kana vhiziti ya4 pakadova panoita nezvako vhiziti ya4 mapedza muya kumba mutsvara kumba musiya mati wachirawo kumba ndekupi ndogara kugogo ivo vachigara kupi madzimai kwairwarira munhu airwara ari pakadoma ukadoma 4 months pano pedhora tsvimbo kana kuuya kuzosuka kana mukadzi wemunhu auya aitora hembe dzavo chete kuti urwere hwakura saka kana tovaiva toenda kuno umwe murume ambuya zvekutaura nemurume wenyu ndizvo here pindurai hongu kwete hazvisi tsanangurai taurisai muri pamberi pedu apa tinzwe munhu wese anofanira kunzwa nyaya iyi pamusoro vedare zvinotaurwa nemurume wangu ndiri kupokana nazvo
nekuti pandakaenda kurwere rwonguti aiwirirana munin'ina wangu haana kuita 4 months ari kuchipatara. Akagara 2 months ne2 weeks ari muchipatara. Pa2 months ne2 weeks idzi ndakagara ukadoma 1 week. Ndagara ukadoma 1 week ndokubva ndati haregai ndikuenda kumba ndobva ndadzoka kunochekutu. Ndadzoka kunochekutu ndokubva ndatosvika ndikamuudza ndikati kune urwere usinoita sei usina kumira zvakanaka nokuti pafoni takanga takutokanyidzana mashoko asiriwo. Ndobva ndati saka painda nguva yakuzongoita sei kuzongokuona asi mangwana ndiri kudzokera kuvisit makuseni. Zvikanzi alright. Manheru iwayo tiri mumba ndofunga ndakageza ndikabva ndakwira pambedha ndokubva ndarara. Ivo ndobva vakwirawo pambedha ndokubva varara. Ndobva vandidzinga pambedha ndobva vati burukai rarai pasi nekuti kwamanga muri ukadoma muda kuti zadza edzi dzenyu dzamamuchitora ukadoma. Ndikati munogoti ndikuzadzai edzi dzenyu dzanandichitora ukadoma pakuti kudii hamusi kuona here situation yandakatarisana nayo. Iwo ndiwo mumwe wangu wandotarisana kuti unokwanisawo kundikamufota ndiri panguva yakaoma asi ndiwo wakutondiwedzera souti pachironda. Vandaudza ndikati inini kana ariwo maitiro enyu kana ndikauya kuno kuzokonai muchiita zvakadai inini kuno kwandite sei handiuye zviri nandigarire kurwere pane kuti ndine imwe stress ndoya kuno kumondipa futi imwe stress. Ini ndakugarira kuno ndagara kudaro kadoma vakabva vanditi aiwa handeitesi ndokubva takwira panobva taenda tesi. Ndofunga mama amwene vangu avanga varipo vanova vari kufamba vanga varipo. Takapinda ndobva vaona mainini vavo ndobva tabuda panze. Panga pane hanzvadzi futi hanzvadzi yavo vanova dirotete ndokubva vatanga kundituka. Vakatanga kundituka zvikanzi kuno kadoma mukuita zvechihuri. Mama ndokubva vati usadaro mwanangu tarisawo situation ina maicho apa tarisawo kuonda kwavaita vari panguva yakaoma vari pakurwadza dai ungabva wati vari kuita zvechihuri. Zvikanzi hamumazive mahure mukadoma. Panga pana mai vangu futi hamumazive mahure mukadoma. Vakandituka kusvika inini ndakati bajoka nariwo mafungiro enyu kana muchiti inini ndiri kuita zvechihuri kungondisiya. Murwere vangu vasingamuone here? Vachitomuona ndizvo ndaitoenda ndaitovabhedha nemari ndati hanzvadzi yenyu payaituka munhu. Ivo ndo vaindituka. Imi ndimaituka munhu pamaziso pemurwere wachona wamuri kuona ndiye akagarirwa nemunhu. Tatabuda panze. Ndati urwere tabuda muchipatara tiri panze pechipatara tiri kuziva tasiya munhu pamubhedha ari kurwarawo. Handiti ndozvakagarira mudzimai wangu kuno. Ndiwo wamuri kutuka kuti muri kuita zvechihure kuno. Ipapo ndopandiri kuti changamire nguva yakareba tuta nezve2 months nasati vaya kumba. Dzangasadza kwanenge 2 months nasati vaya kumba. Urwere uchiri pakati. Ndamushure munge ndamuudza kuti unopota uchiuya kumba akandiudza mashoko achini semataura ndaita akandiudza mashoko waya akanditi aiwa inini. Saka nhasi mauya kuno muchiti kudii? Inini nyaya iriko ndekudai so. Semataura avaita ivo vari kuti ivo ndakatuka. Hatisida kuenda pakunotuka. Ndati iwewe nhasi uchiuya kuno wauya uchiti chii? Inini chandiri kuda inini ndechekuti mushure munge ndazi ndatuka ndakaripisiwa. Kunzi matuka kuti tiri mahure saka ndopana kuripa munhu. Ndikaripa munhu ndachikabisa mari. Makabisa mari ndikabisa 250. Yanga yanzi 900 ndikabisa 250. Kati musidzi anotozoya nawo saka tikumbira mungu akwanise kuti gamudzawo mudzimai wedu. Handiti mudzimai wangu zvikanzi anouya anytime in 2 days time anouya since mune maita ngesemati June saka ari kugadzira anouya kumba. Kubva ipapo nanhasi asati auya azakukwana 9 months asati auya kumba kwangu mudzimai wangu. Hatizivi kumba izvozvo hembe dzavo dziri kukumba. Mhosva ndakabvuma oright dzimwe dzenguva ishe vangu ndinomwadoro takataura dzimwe dzenguva nekusaziva dzimwe dzenguva nekuziva handiti asi takabvuma mhosva ndakazvigamuchira vakanditi ndinofanira kuripa parikuwa 900 yanikati hatifaniri kukomesera semukwasha asi munofanira kutanga kubvisa munhu wotora mudzimai wako enda naye kumba zvoshuwa mari ndakabvisa ndikavatambidza. Munani pano apa imambo yo? Ndina mama vangu. Mama vari pano? Vaibhadharwa vachiripwa ndivanani?
zvakanzi vaibhadharwa vachiripa ndivanani? Wakapuwa pfuma ndavapi? Handiti muona, simple question. Wakapuwa pfuma ndavapi? kwete pakutaurira vamwechicha waraiti vakapiwa ndimama vachinzi vakuripwa kutukwa kwavakaitwa. Aitukwa ndiani? Ndimama vaitukwa nemukwasha wavo. Mukwasha aituka ambuya? Maodhiyo achona atoripo. Hatisida kuenda ipapo. Kana akabvuma kuripa, akaripa here zvaakanzi ngaaripe? Haana kubvisa yese. Haana kubvisa yese. But akabvuma mhosva yake. Koimimi chiri kuita kuti murambe muri kumba kwenyu kana murume wenyu muri kumuda chii? Pamusoro yedai, murume wangu akaripa ndokubva anzi mudzimai wenyu anouya. Saka zvadaro nekuti tatine situation yekuti munin'ina wangu airwara. Akarwara muna March. Zve9 months ndezvekunyika. Akarwara muna March. Saka ndobva pane kumwe kuchechi kwatanga takaenda. Saka pane munamato waidiwa kuti titese mhuri. Saka ndokubva vakumbira mama wakati baba Joe mudzimai wenyu anouya nemusi weSaturday. Pane kuchechi kwatakaenda kwavakanzi vaizoita munamato yavo namainini wavo wegumbo. Zvikanzi alright, pamusoro ndingangodzokera izvisho. Ndobva pakuripa kwaakaita pachiripa kutuka kwaakaita vana mama. Munin'ina wangu akangotanga kungorwara gumbo risinganzwisike kuti chii. Murume wangu ateera ukadoma akauya. Saka tikagara mudining, inini, murume wemunin'ina wangu nehama dzemurume wemunin'ina wangu vanga vauya kuurwere. Tichibvunzana kuti chingave chiri chivanhu here kana kuti zvinoda chipatara. Murume wangu akasimuka akati pamusoro ini ndiri munhu anofanira kutaura chokwadi. Chiri kurwarisa mainini mudzimai wangu uyu akagara ndiye ari kuroya mainini avo kuti vakafa iye asara agare nemurume wamainini. Mudzimai wangu haabvi kung'anga nekumaprofiti. Inini ndochinhu chakatanga kundibata icho chokuti ndakazviudza kuti kumba handitesei handidzokera. Abva azouya akaripa kudaro, aripa kudaro. Mushure mekunge futi magariro ataingoitawo tatisingagarisani zvakanaka. Pasina kuti kuenda kuurwere ukadoma ndandagara ndichongozikanwa kuti ndinongouya ndakatsiga bhegi ndakadzingiwa. Ndaigara ndichirohwa achindituka senge shoko rekuti ndiri hure iro raigara chinditaura kuti uri hure. Akambondorwa pamashopusi pane vanhu akandikumura hembe. Vanhu vakati usadaro mukadzi wako akati arina basa ihure. Kupiko? Kugadzema kwakune chishopu chedu ndaitengesa. Pamba pandogara chaipo ndaiti ndataura kana nababa vemunext door taitorohwa nzi wahura akaenda kubasa akadzoka. Anotaura kuti munomba mukunhuhwa chihure munomasara mamuchihure. Vana vanomutswa vakarara mama wenyu amboenda kupi vakati hapana kwaenda mukuvharidzira chihure chamai venyu. Totanga kurohwa kubva kuvana kusvika kuna amai tichirohwa. Chinzi hanzi ndiri hure pamwe pacho vombofonera mai vangu pamwe usiku yemutore hure renyu ndaneta naro. Ndiri ukadoma ipapa akafonesa handisi kuziva iye anoti hanzi ndamainini mukadzi wabamunini. Akafonesa achiti zvoni mutsure hure renyu risafone pafoni yemurume wangu kubajo vakaroora. Ivo ndobva ndavafonera zvikanzi usatondinesa kutondikanganisa kuinjwa nemukadzi wangu ndakaroora. Ndivo baba Joa. Vakati garai ukadoma kwenyu ikoko muchiita zvechihure zvenyu izvozvo. So muramu wokurwara nemainini havari kupi ezvinhu? Varipo ndauya navo vari panze. Vapenyu havanaya? Havari nani vakatouya mukatoona gumbo racho vakatongooma. Vanonzi Pride. Handisida kuvaona. Vari panze. Ndakuda kuvaona here. chimbomira kudaidza Tiri kubvunza chete chekuti munhu akanga achirwara pari zvino state yake ari hipi. Handiti nokuti imba yevanhu vapenyu haingafire kuti kwadzi kwarwariwa kumusha. Handiti unless kana pagara paine zvimwe. Handiti pamunenge muchiitwa zvese izvozvo zvichiitika izvo munomboenda here kuna amai ava mati amwene venyu? Vanotozviziva vakatotsiura vakasvika pakuneta. Amai muri pano
semunhu mukuru. Dzimwe nyaya dzoda kubatsirwa nevaridzi vadzo. Ndotikapinda chokwadi chete ndochinongoita kuti zvinhu zvese zvinake. Musha wevana wakamira sei? Mushanga wangu kunetsana kwako iko zvishuru wainetsana. Asi baba paurwere ukaita kusawirirana zvakanaka kuti mudzimai wake mwanakomana wangu akaenda kuurwere, saka urwere ndobva waitawo zvirinaniwo. Inini ndaipota ndichitoendawo nekuchipatara kunoona. Asi mwana wangu uyu aidawo mudzimai wake. Saka zvinhu zvakanetsa kuti mudzimai apota achiendawo kunoona mumwe wake. Saka vanga vangokaridzana mashoko akasvika pakutokanganisa kubata ambuya. Zvinhu zvandakatoshorawo ipapo, but akabvuma mhosva ikatarisira ndoro wangu kuti anofanira kudzora kupi kumba nyaya inenge yaita yagadzana kuti varipiwa. Tone ngoro wangu haana kuuya. Zvechokwadi ndotsimira pa9 months dzakwana kugara kwaita dzakwana 9 months ndakata kutarisirawo kuti ndodawo mhuri yangu idzoke kupi kumba sezvo nyaya yataurika varipa vanhu. Saka ndoro anofanira kudzoka panzvimbo. Ndakazongonzwa severi wangu aenda kunotora mwana akutogara kupi akudzidza achigara kuna mai vake. Vakauya kuzotora vega severi pamba pemwana komana unokwasha wavo kuzotora mwana. Vakuenda naye kunomumeresa chikoro kwakutodzidza ikoko. Asi pachine merejera apa kana zvadaro. Ukaisana zveshowa inonetsana, asi imba inogadzirisa mega. Imba ndimi vaviri. Munozivana munenge muchigadzisana muri 2. Nesuwo kuti takabva neiko taingonetsanawo but inini ndenge chitoona kuti ndoda musha wangu. Kana ari pasa izvozvo ndodzokera kumba kwangu. So ndakandoda kutsvaga kuona kuti nyaya yacho yakamira sei kuitira kuti tisapedzerwa nguva. Hapana mwana mudiki pavanhu vari pamberi pedu. Murume mudzimai uri kumuda here? Mudzimai uri kumuda zvokuti amai unotaura baba Vana mambo mukuzonzwa zvekutaurwa nomurume here? munoda here imba yenyu? Imba handichakwanisa. Because tingatonge nyaya tichitonga nyaya dzakafakana. Handiti mapwana. Because kuti tifambe nenyaya tinoipiwa paground. Handiti mapwana. So mutemo wechivanhu. Handiti ka munhu kana usingade munhu aurambe munhu nema-action. Handiti mapwana. 9 months haupo pamba murume anoda mukadzi wake 9 months. Mamisoreda pakunzi 9 months ndopokana napo nokuti ndakaenda kukadoma muna April. Verengai ipapo inini handisiri chakandipa kuti nditi nyemba handichakwanisa. Murume wangu ndiye akatanga kundiudza kuti achandipa. Ufunga ndakatomurekodha achitotaura kuti chamunokwanisa kuita ndechekuti imi munokwanisa kuuya kuno kumotora hembe dzenyu mosiyana neni nokuti zvokuswera muchinditongesa matare. Inini handichaita sei? Handichakwanisa. Akataura zvakawanda ipapo. Akataura zvakawanda ipapo ari iye akatanga kundiita sei? pamusoro kundiramba. Yoshaba chimbonyararayo. Ndiye akatanga kundiramba. Achitaura kuti hanzi akuda kuroora umwe mukadzi. Nyaya iri apa. Haigone kuti mutambise nguva yedare muchinyengedzana. But hatidi kuti nyaya igozoenda vanhu muchiti mukadzi uya ndiye akaramba mukadzi. Handiti tinoda kuti tinzwe kuti iye akanga achitaura kuti chii before uyu kuti azotaura kuti zvakazodai.
Murume aigunun'una aitaura. Ndindaitaura. Sure. But still chaiko gunun'una murume inhau yeperiod yamakanga matora muri out. Ndo nyaya dzaitaura kutaura twakawanda twese yaive nyaya yekuti murume ari kuda mukadzi wake. Pamusoro wedare ini chakandikonzeresa kuti ini nditirege ndiconcentrate Pamubereka. nyaya yekuti ndauya kuno kwachona aindidzinga pambedha kuti burukai pambedha rarai pasi mwayazoti zadza edzi dzenyu dzamabva nadzo kaduku ini ndichiti ndauya kuzoona umwe wangu chidzokera kuurwere mangwani mumba medu zveshe watikazvarwa tiripo 3 ini ndini first born vana vekwana mai guru vana vekwana mai nina ndingavatarisire kuti vanosiya dzimba dzavo kuya kuzogarira urwere hwemwana wamai vangu izvozvo ndizvo saka kwanga kuine vana kumba vadiki ane kamwana kadiki kopedzera kane 2 years ndokandanga ndinako nevamwe vakuru vanga varipo ndaiti ndogara kunoko ndikagara mazuva imimi nemurume ine vana vangani tine 2 vakamira sei pana ane 8 years nane 3 years aya kana zvinhu zvakamira sei dakupatsani uri musikana mukomana vakomana vese ini chandiri kuda makore because tiri kuona kuti kumunin'inako kune mwana wamaitadzira kudzokera kumba kokwenyu kumupa kwamaitadza kudzokera kwachona kwakusina here mwana mudiki tomuona kune mwana ane 3 years kumba kwangu ndaida kudzokera asi kuti zvandaiitwa ndauya ikoko ndo pandiri ipapo ndo pandoda kuti uyu abati uyu kuti mukadzi uri kumuti wanga asingauye auya marara womudzinga pambedha akavaitora hembe kamwe chete mushe wangu akavaitora hembe kamwe chete ndopakaenda ndobhaenderatu aiwa ataura kuno muchinzwa kuti akati akwira pamubhedha imimi kandibva handizei zvawauya nazvo ndopavaisa audio iyi nguva yanga yareba dzaa 2 months 3 months asina kuuya saka inini ndosaka ndakasvika pakuti alright saka inguva yese imwe muchiita sei inini mwedzi yandinonyatsoziva mushure monge ndataura nyaya iyi taurai 1 mushure monge ndataura nyaya yangu iyi ndatizwe nini ndakazoti nini kose mushure kwase kumba kuzotsvaira chichindo akandudza mashoko andataura yangu ndobva agara so vari kadaro ndopandakatanga inzwai nemagariro iwayo kana kuti nekuitirana ikoko ndokwavari kuti inini hangu ndichaona zvichiita handichaona zvichiita saka ndakauya kuno kudare kuti chimbomirai ataurewo saka ndakauya kuno kudare kuti mutiyanese because gara ndichauya izvezvi tikataura yangu foni mameseji anga ine kuti ndichauya ndikuya good night sweet dreams izvezvi ari kushanda kubhawa arikushanda basa ari kushanda kubhawa mukadzi womunhu ani murume waana izvi asi anenge achiti ndikuya good night ko kana achinge aine murume akatora mukadzi wenyika ndiwo munosungisa kakudari kana paine munhu wamunonyatsoziva kuti akatora mukadzi wangu imimi musati marambana anosungwa akauya kudari iye ndiye achatomudura kuzi ndakatoziva because nezimwe anotomufonera kutunzi akatafoni anonetsa munhu wako ndai ndiri munhu anorekodha mafoni ina ndirekodhi mani ndotokuona ndotomufona zvekuma99 manheru chofonera ane paakambobata here mudzimai wake kuti ane chikomba besides zvekunzwa nevanhu akambobata hapana wositoda matangibos tikataura indanzwa hapana ane paakambokana pasina paakabata tenda zvo zvinepurupuri kutonga nyaya dzekunzwa hapana abeibata hapana pamusoro weda inini ndikukokana napo kwekuti anzi inini ndine umwe murume kana kuti kumashure ari muri kushanda here ndiri kushanda
Mukushanda. Pakushanda. Inzwai kamai munotipawo nguva tokubvunzai kuitira kuti dare rijekerwe. Pamakafunga kuzoenda kubasa makanga mavaudza ri baba? Pandakafunga kuenda Unzopindura. kwete Wangopinda basa usina kutaura kumurume. nekuti tanga tatu. Wakangopinda basa usina kutaura kumurume ndizvo here? Yes. Ndozoda mambo azive kugenda. Womiri wakadini. Wonzwa kuti mambo anotudii. Saka munogoramba sei? Because murume kuti akufungire zvaanenge achikufungira kana mazoona makutokwanisa kutoenda kubasa mukadzi womunhu. Mai venyu vari kupi vamataura kuti vari pano? Vari pano nekuti takanga tarambana. Makarambwa here mai? Hongu. Tinoti kuramba kuita sei? Kurambana chii? Handiti mataura kuti mhosva dzakaparwa mhosva. Murume anga ari munzira yekubhadhara akatobhadhara $250 pa900 yakachajwa. Akatoya akapama imwe pamusoro kutozunza mai vangu kuda kutovarova. Kutovaudza kuti ambuya vanomamiswa. Achitaura mushoko wake. Pamusoro mama. Teerera unzwe musikana. Kuti vazotaura izvozvo baba, zvamamba ari kukubvunza manje kuti wakusedza ukati unganditi wakabvunzwa nomurume wako kwete. Taza kuti iwe namai vako ndo vakatoenda kubasa. Wega wakazoona kuti uko ndanaka kukwaipo kwaenda kubasa. Ndizvo wakapi uri mukadzi womunhu ngatopinde basa ini ndisikadi. Murume ndisikadizi. Amenosabu. Pavari kuti vanga varambana sei ari kuti tanga tarambana not officially. Kungorambana munhu ari paprocess yekubhadhara mhosva dzaakaita. Oti tanga tarambana. Ndepapi pamuri kuti mamakarambana makagara pasi mukatongwa zvikaofficialize kuti marambana. Makarambana muri mega pamafoni. Makaenda bana namai mukanorambana. Makarambana sei kana kuti tanga tarambana murume ari kuklema mukadzi wake nhasi muno mudare mukadzi wangu ari munguva yozaveni 100 minutes in agreement toziziva kana dzimwe ihasha dzekupa murume kuti asuwa mukadzi agarisa hana bonde agarisa hana bonde saka imi sei muri kuti mamakarambana nemurume pamwe togona kutonga tipasai. Ini ndichiri kuti ndikutaura kuti tanga takarambana. Ndopaakafonesa mukadzi waakafonesa achitaura kuti kuna mai vangu udzai hure renyu risachafona pafoni yangu ini ndane mumwe mukadzi. Toti mashoko matukani pafoni. Saka marambana. Ndokubva mama vati ini ndakatotanga kuti kuna mama uku kuti kune mwana wangu. Ini handikwanisi kuchengeterwa mwana nomumwe mukadzi ende munotora mwana wangu kana baba Jehovha. Mama ndipo vakakwira kwavakatora mwana. Mai venyu ndo vasina kukwana. Handina kumuona mukadzi. Inzwai ndoda kukutaurirai. Mai venyu havana kukwana. Iwe musikana chiterera nditaurire mashoko angu. Mai venyu havana kuita mushe njere dzavo. Ndo vandiri kuti handisi kuwanyera. Haugone kupindura nyaya mumafezi evana to such an extent. Kutoti ndwakutonotora mwana. Ko iwewe pachezvako muridzi womukadzi muridzi womurume wanzwa kuti murume wako atora mumwe mukadzi hauna basa nazvo wanzwa kuti wakutotuma kuti endai munotora mwana wangu. Ndizvo zvatingashande tichiita. Inini ndasingakwanisa. Ndizvo here zvatingaita. Izvozvo ndochivanhu here chatingaita. Ambuya ndovotomanya kunotora mwana kunzi mukwasha nokuti aroora mumwe mukadzi. Saka akaroora mumwe mukadzi zveshuwa. Hakuna mudzimai. Mahiye sei? Inzwai dzimba kana musingadzide. Dzimba kana musingadzide. Regai kushupika nadzo. Ezvino hembe dzako dziripi? Ndo dzinofanirwa kugara kumba kwake. Ndo dzinofanirwa here kugara kumba kwake hembe dzenyu imimi. Kana muchiti imimi murume hamuchamuda mwana makatotora kuti mwana wangu angachengetwa nomumwe mukadzi maende munotora. Makadi kuti maende munotora hembe dzangu nemwana wangu. Vakapinda mubedroom mai vako vakatora hembe. Bedroom yako wakupinda nomurume wako. Vaenda munotora hembe wopinda bedroom. Ambuya achavasira. Hatiperekedzere nyaya dzakadaro. Chivanhu hachibvume zvinhu zvakadaro. Mai ndo vapezanisa vavadamba. Ambuya. Baba vachiri kwere baba venyu. Baba vangu vakashaya 25.
Saka mai ndo vakutamba namba dzacho. Ngavauye mudare amai. Tikavabvunza vari kunze kwedare toita kunge tiri kuvazeza. Nhai mai, mutemo wechivanhu unotendera here kuti imi munopinda pakati penyaya dzevana nenzira yakadai? Hamuna kupindura mai, hamuna kupindura. Mirai, nyararai mai, nyararai. Muda kuita muchienda kumberi. Pindurai mubvunzo uri kubvunzwa naMbambo. Mutemo unobvumira here mupinde pakati pema-affairs evana hapasina explanation. Otherwise if it's explanation muchaona mukana. Pindurai mubvunzo iwoyo first. Mambo mungachienda imi mberi. Mukuwasha munomuziva kubva papi amai? Mukuwasha here munoziva kana kuti mapoto atiri kutonganiswa mudare? Mapoto. Vana vangani? 2. Mapoto. Baba vari kupi? Umechajwa mai amuchemi wemuno. Ko tanzwa kuti mukuwasha uyu ane nguva yamakanesana naye mukasvika pakuti aiwa kuti zvinhu zvangu zvifambe ndinoda kuti uripe zvakati, ndobva atotanga kuripa. Haasati apedza kuripa pauya here futi imwe nyaya. Saka muri kuti chiimi nemwana wenyu pamukuwasha? Ini ndakati kumukwasha, imi nyaya dzenyu dzandidya onai dzamuri kuita azviite zvamuita sei zvamuri kuita. Endai kumunyai wenyu, mameseji arimo ndakasendera mufoni. Endai kumunyai wenyu, muye nemunyai wenyu, tizotonga chii? Tizotonga nyaya. Mukwasha uyu mukamutonga nhasi handiti, toti nhasi vataurana nyaya handiti. Mangwana yowe anotuka. Kutuka ndokwatakanzwa muchinzi mamuripisa mombe nhatu. Kuno kutodziti mombe nhatu. Tamuripisa kudaro ndobva auya. Ndobva ndatuma uyu kuti enda kwasisi vapa ndidya. Vanotsanangura zvinonetsa ndova ndinoti vaende newe kudzorere kupi kumba kwako. Ndo vakanzi vabuda munamhatu vari 3 vana vangu handiti. Ndobva ndasendera mukwasha. Ndakaita mufonera anodera foni. Ndobva azondifonera. Ndobva ndamudza nyaya ndokumbirawo mejo wefanira kuuya kumba nhasi. Asi ndokumbirawo vaperekedze chii? Munin'ina wavo pane munamhatu weida kuitwa. Asi kana vakakurumbidza vanoita sei? Vanouya asi vakanonoka vanoya mangwana. Mukwasha akati ewe mai. Ati ewe mai. Ini ndinoenda kubasa ndochera moto. Ndabva kubasa kuya. Ndasvika pamba mukwasha achisvika. Akadhakwa zvokudhakwa zviri. Makadii makadati madiwa. Mama ndandauya. Ndati ndizoonawo chii? Ndizoonawo mhuri. Ndikati mhuri chii iripo? Zvanziwa mejo vari kupi? Ndikati mejo vari kwasisi vavo. Kungodaro mukwasha ndobva asimuka. Ndobva aenda pane uyu mwana wangu wokurwara. Zvikanzi iwewe imbwewe. Ndiwe kutasogara zvakanaka nemukadzi wangu. Akakuroya gumbo iri. Akagona dei akatokuuraya. Ndipe mukadzi wangu. Ndobva ndati baba Jo, amuudze mai nini kuti muvakupe chii mukadzi wenyu. Mukadzi munoudza inini kuti mai ndipe chii? Ndipe mukadzi wangu nokuti ndini ndakabereka chii? Mudzimai wenyu. Sikanzi futseki. Stupid. Zvese izvozvo ndokukutukai. Mai ini munoda problem. Zvese izvozvo ndozvatiri kuti imhosva yakaparwa nemukwasha. Handiti? Yaparwa ndobva masvika pekuripisana naye. But iri mhosva yekurasa hunhu kwemukwasha kwamuri. Mwana wenyu imimi. Mai vemwana imimi ndikutokone murume anozvinzwa chaiko chaiko. Mwana wenyu arwara. Mwana wenyu ari kumurume wake angatopedza 6 months muinaye achiti ndakagarira munin'ina anorwara. Imi muripo mai vake? Handina mwana akaraura 6 months. 2 months, 2 weeks ari muchipatara. Idzodzo 2 months idzodzo. Imi muri kupi? Basa renyu nderei? Uya nomurume wake. Nokuti imimi chiripo ndechekuti uyo kauyu ari kwaari ikoko chavo kutsvaga mari dzekuti mai vane mari here kuti munin'ina ari kurwara
anenge abatsirike imi muchichengeta mwana wenyuka, kwete kuti mungatoya muunganira munhu ari kurwara kunzi atsingwa gumbo kana kuti aitwa sei, ndiwo munounganira. Kuungana kwacho kwakunoafekta imba yeumwe, imi mato yokubasa ndiyo zvatingaite. Mwana wenyu atove kubasa, mukadzi womunhu asati arambwa, ndizvo here? Totarambarisa vana nje. Zvakauya here mupfungwa menyu zvinhu zvatiri kutaura kana kuti hazvina? Mupfungwa mangu zvamutora zvakauya manje. Asi weye kuenda kumba, hayo kuti aende kumba mwana uya ndidi. Painetsa nokuda kwomurume wake. Pandiri kutsanangura. Chandiri kutsanangura mama, mwana ndimi munaye akauya kuzoona munin'ina wake achirwara. Vauya vana vaungana pana mai vavo, hapana chakaipa kapa. Vari kuona munin'ina ari kurwara. Munin'ina ari kurwara haasati anyatsoita zvakanaka kana kuti aita zvakanaka, nokuti kana muchiti 2 months ndodzarwara munhu, ko mukadzi wemunhu mumusha menyu ari kudei after 2 months? Nokuti muri kuramba kuti mukadzi akarwara kwenguva yakareba, uye ambenge aitaura kuti akarwara kwenguva yakareba. Tinoda kuti tichidzokera pekuti 2 months chete nokutowana basa rekutotsvaga kutoseedza munhu, ndizvo here zvatingataure? Pamasiro penyu mukadzi ane murume wake wamuri kuziva kuti mwana wangu uyo mukadzi womunhu wayo akatombobhadhara $250 achiripa. Handi makwa ndopandiri kubvunza kuti imimi muchitora mari kana kuti muchinosiya mwana wenyu akuenda kubasa, zvinorambika here kuti vana venyu vanogona kuuya kwamuri vachiita mabasa echihure mumaso menyu imi makavatarisa? Ndo pane muromo kubva kumukuwacha manje kuti mukadzi wangu angagare for such a long time. Ari kupi? Ari kunhu kunonzi munhu ari kurwara. Imi ndaito munzati hamupoka sezvakaita baba havapo vakashayika. Handiti imi muripo, munogona kubika poiti nekubikira mwana wenyu, munogona kumutangira sadza rekuti adye zvamurizvo. Avo vauya vabatsiridzi akutoenda kubasa. Ndopane mubvunzo wangu, ndoda kuti ndizive kuti murume uyo asazotaurisa zvemuningi aone kuti nyaya yemukadzi kana isipo haipo, hatigone kuvaka dzimba dzinenge dzisipo sei haipo. Katine ine kuhwandirana manje. Dhola kuenda dhola kudzoka aitadza here kubva kudhola wozorara kumba kwake, mangwana dhola uende unoona hwere wodzoka ndingave mari ngagwadzeyo kana kuti pa2 weeks ndorara kamwe chete ukadonga. Ndaikwanisa, asi chikonzero chakaita kuti ndisauye zvandaitwa ndauya kunokumba kwacho ndo zvaindikonzeresa kuti ndisauye. Murume anorova muri kuona iyi aindidzinga chindituka. Makamboenda here kumapurisa? Nokuti munhu hakuna munhu anotenderwa kurova munhu. Akatomboenda mukaenda papfupa jena pavanondiziva. Akadii? Anofanira kusungwa munhu akaita basa rekurova munhu. Sungwa chaiko kuenda kujeri, hazvina mubvunzo. Domestic violence haina tsvete yatiri kutaura iyi. Kesi yandakatopedzera kuenda nayo ndeyandaida kutobaiwa nebanga negirlfriend yake yanogara pamba patotogara ipapo. Asi ini achinditi ndiri pambe, asi achidanana nemunhu. Saka paregai kuisa nyaya yeugwere, itai nyaya yeunzenza. Yese muri tu muri manzenza dzevanhu. Unonyenga girlfriend pamba pamunogara. Sati wandire pano. Monyenga girlfriend pamba pamunogara. Iwe wakati waenda ukati chanzi yangu yanaka. Uyo akasara kuna chanzi yangu yadi yanaka. Saka isusu kuedza kubhunyundura kutsvaga kuti zvatakagarira pano sedare ramambo zvikave zviripo here? Hapana. Pamusoro yedai inini pakuti inini ndingakaenda kunogarira munin'ina wangu, mama wangu achitadza kugarira munin'ina wangu, nyaya kuti mama wangu havana murume vakafirwa. Inini nemurume wangu hatikwanisi kuchengeta mai vangu, chero iye ari apa hakwanisi kutumira grocery kwira kumwedzi kwega kwega. Saka imi ndimi munogona kuchengeta mai venyu? Mama vaitoenda kubasa kuti ivo vakwanise kuzvichengeta. Vachiri kuzvinzwa. Vanga zvisingakwanisi kuti vasiye basa vagarire munin'ina wangu. Mari yedu kuchipatara yakawandisa. Kwaidiwa $100 something per day. Pa 100 iyo inodwa every day, yaitwa every day. Every day, yaitengwa mushonga every
ndaitotumira mari kuti mari andakabudisa paurwere inosvika zvoma500 ndaitovatumira chiteerera unzi ndo zvaita here unopinda basa uchisiya imba yako here ipapo ndo panopinda mai vako kuti ndiya inzenza nokuti mai vako vabvuma kuti upinde basa iwe uri murume womuridzi mai vako vabvuma kuti wewe unouya mangwana worega umwana vakutomukumbira nefoni baba Joe makadi kukwira wena mai uya kunokuda baba Joe. Baba Joe ndeyani mudzimai wako ndakandimukumbira kuti tiende pakati zvakatadzika here dola verengai tichipindurana iwe neni baba Joe zvakanaka zvisina kushata pamusoro ive dare mai vangu handingavatwa vandiputsira imba mai vangu ndofunga tikatombosvika pakusatowirirana tichinetsana vachindudza kuti dzokera kumba kwako saka iwe waputsa yako wega ini ndichitaura kuti inini handichakwanise kunogara nemurume uyu nekuda kwezvikonzero zvekuti hatigarisane zvakanaka mutemo wedu wechivanhu nekuti iye ndiye akandiramba aiwa kana munhu achinzi arabwa anerabwa nekupiwa coin of divorce kana kuti gupuro iwe handichakuda mari inji cheno zvino hazvina kuitika izvozvo ipapo pafoni chero pandaivafonera ndikati ndini maijoita maijo kupa ndirizive wakaenda kuna sadongo here havana munyaya nyaya wedu ndimama vanogara vako ndiani mama vakagara mama vakaenda here ipapo ndo vakatombutsa tererai kuno makaenda here kuna munyaya mama vanodziziva nyaya dzacho vazoziva ndibvunze iwe ndakavaudza imzvayo handava kwakapisha $250 handiti apa ndambonzwa mai ndichiti mapoto nobviswa $250 mapoto anobviswa $250 here ndambonzwa pamuchiti vabvunzwa namavakati vanhu ava vakavanzi havana kurova mapoto avanondibvisira kana senti $250 yaienda kuti akananga mapoto mogamucha mari yemapoto $250 yakanga iri mari yekulipa mhosva yekutuka ambuya uyu murume wetu. Ngatiti kana tichiita nyaya ngatiitarisei problem pairi anditi mapora mai ava munyama wavakaita ndamuza kuti muchaona sevatongi mai ava havana baba mumba saka mukwasha akapinda musho wakadaro anenge ari bhuli handiti mapora akatotonga musha iwoyo ndonyaya iri apapa handiti mapora hapana respect mungabirisane nambuya venyu mukanya muchituka mbuya makazviona kwani zvinhu zvakadaro chirudzii zvinhu zvakadaro makazviona kupi kuchivanhu chedu asi makuna herewa saka mukaona nyaya ine makuna mberi munofanirwa kutsvaga kuti what is the cause of that problem monyatsoona kuti pane nhau yemunhu uri kutora mwana wemunhu kupinda naye pabonde uchiita vana naye asi usingarespekti kuti mwana akabva papi ndo pane nyaya iri panapa handiti mapaa vakuwacha varemekedze musha une vana vasikana vari mumusha mabai vavo vana vasina baba varipo vasina bhudhi varipo ndo nyaya iri apapa kukanyai handiti aipo ukaona munhu achitukira mai vako vakakubereka kuti matuzvi wakazodini ukaita sei mukwasha hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro but isusu mai munyika semuromo musati mazosvika pakaoma tinoda kuti dzimba dzinenge dzisipo musadziite kuti dziripo ipo pasina chinhu chiripo titaurirei panapa kuti muri kuda zvekunovaka musha wenyu here tikudzorerei munovaka musha wenyu kana pasina musha uripo tauranai pano kwete zvekuti pafoni zvakazodai zvikadai hapana zvatetichiita teitaura nyaya dzemahumbwe kozi nyaya iyi yakuda kutoita ku 3 hours manje taurai zvinoita kuti vamwe vapindewo pamusoro inini ndatiri kumwe rataura ngati ini mhuri yangu ndoida
dzimwe dzenguva zvese zvandaisina ndaita chipo chekuti nguva inenge yareba saka ndinoona china havasi kukwanisa kana ndimiwo saka chinorazva ndinoda mukadzi chiwewo wakuita girlfriend pamba paunorodya ipapo mukadzi akauya kumba kwacha auya kundayozona murume wangu unomudzinga kuti unondisadza edzi buda kudzinga mukadzi pambedhe iwe toda kuti provhe ini ndikuda mukadzi wangu ndaita izvi iyo mari yakutaura ambuya wataura nemapoto wairi pamhosva yawakawatuka ambuya ukavazunza ukatenda kuvarova iweyo otherwise ukatumira hore rako dara kuenda kunobaya mukadzi uine banga tiprovhire kuti uda mukadzi iwe sei uri kuda mukadzi iwe pamwe unoda kunyongozoti muri kuzora ndakataura mudare mumwe kuti mundu uda mukadzi ugomura ndakataura mudare mumwe kuti uda mukadzi tiprovhire kuti akamire kumura zvakanaka chandikudira mudzimai wangu chipo chekuti tine vana naye saka chipo chekuti iye nezvandakaripawo mhosva yangu yandakaripa iwe kuripa manisi maniwe kuripa kwautaura mani usadade nako maniwe chinhu zvaungada uchidada nacho muno ndechekuti taura kuti ndakaroora mukadzi uyu akunotitaura nyaya kuti ndakaripa kuripa kuitei mumusha mevanhu kuitei kuripa ungadade kuti wakabhadhara $250 pavana 2 vaukazvara nemwana wemunhu tsvagirai kuno wakavapa here avo yekuti ndindire mukadzi uyu makapiwa here mari makapiwa tsvagirai kuno here makapiwa tsvagirai kuno saka mukwasha anozikanwawo imba yavo haisi imba yekuti inonzi vakarambana vanorambana negupuro asingachade umwe pautu hwavo anobvisa gupuro ofa umwe handiti ndokuti titi isusu muchibuda muno toziva kuti vanhu vakarambana pamberi pedare ramambo handiti ka chazouya mangwana tinowana matauriro atinochiita handiti mapanzo kwete masumukatinzani vana vanayi vakomana vese tinozosvika kwese kuti akukuudza unofanwa kudai unofanwa kudai nyaya iri panapa mubvunzo wangu wokupedzesera iwe wati mukadzi ndinomuda mukadzi tiudze uri kuda here imba yako mupe gupuro murume wacho mupe gupuro izvo tichiona mupe gupuro tiri munomu inonzi token of divorce ndio chinonzi kurambana ichocho vabvunzei mutupo mutiitire chivanhu ipapo mudare mamambo hamuna kutanga kuzviita nhasi izvozvo bvunzai munhu mutupo wofugamai basi muite unge matangira ipapo amai bvunza uku kuna amai vari kuno mai vacho vanobereka shumba izvo kondo vari kurambwa kuti vanoti vari kutaura kuti kudii taura izvonyasha varipo mambo baba isa process iwe hanzi imba yaramba kufukinga ichafukiki sori shamwari une makumbo atauziya aiwa apa ndane chikumbiro icho pavana vangu ndondane chikumbiro kuti ini vana vachapinda imbomira iwe kutaura zvakawanda ataure zvoda kutaura una mama tsanangura hako shamwari yangu ndati vana sezvo vari vakomana ndokwanisa kuvatingekwari nyange dai vari vasikana vasikana dzimwe dzenguva vanotinese vasikana
kuvariritira ukashandisa vara rekuti vakomana ndinogona kuvariritira. Vana vanogona kuenda kuna dai kuti vari vasikana vanoenda kuna mai vavo asi vakomana mutemo wenyika kwete wamambo wenyika una president wavo mwana ari under 18 years haatenderwi kusiyana namai vake. Asi kana uyu mukadzi uyu akati aiwa vana avo shengetai vana muchiwirirana hapana chakaipa. Handiti wapanzwisa ungadai wati ndoda kuti ndizive mambo because ini ndakasununguka hangu kuchengeta vana vangu kuti mukadzi uyu anoti chiine nhau yei yevana. Handiti wapawana kwete kutora vana vatinozoona vana ukaona mwana achirohwa pafoni apa hauzvide. Handiti wapawana iyo inyaya yamunotaurirana mukadzi nemurume isingapinde dare redu because isusu mwana kana achingori pasi pe18 years haatorwe nemurume. Pane anoenda kuchikoro saka makatora mwana haana kunyora matesti muchitora mwana kuchikoro. Zvine basa. Ini chandora kubatsirai kurambana hakusi kuurayana. Handiti kana muine vana vanhu hapana kurambana kukonana. Handiti mapanzwa kukonana. Vanhu vakakonana vanhu 2 vanogona kuzotaurirana vowirirana. Handiti saka panotaurirana vanhu vachikonana isusu hatitore divi pazviri. Handitika ini ndiri kuti yezvino kana marambana mudare nyaya yevana munotaurirana. Handiti kana vakatombokutorera vana ivavo vakaenda nayo iwewe kana uchida vana vako nezvikonzero unoaplya kucivil court inonzi custodianship. Handiti uchiisa zvikonzero zvaungade kutora vana kuna mai vavo uchigara navo iwewe. Handiti wapanzwa saka iyoyo ukaona mataurirana nevavo imi mune chii chamungati mwana kana vana akada kutora vana vake kuti avachengete chamungakonane nacho chii? Amai ndimutaurire. Inini handirambe kuti atore vana asi kuti iye semunhu wemurume anogara nawo sei. Mbunzei ari padhuze nemubvunzi aigwari handisiri ndiri kuda ino vangu vese ndinavo. Mubvunzei murumwe makasununguka kuti uda kunditorera vana unogara navo sei mobva mazivisa ana ipapa. Bamini vagara vari kuna bamini vari kumba mwana wangu yakagara achigara nevana Azviite. Azviite varasinga manje. bamini Varasinga manje. Ngatimbodai ndingishamwari yangu chengeta vana vako vari kuna mai vavo. Kana wachengeta vana vako vari kuna mai vavo vanokundikana. Kana vakundikana vana kana vasisiri kugara zvakanaka kana ivo vakundikana vanotora vana vovaisa kuna baba vavo. Handiti wapawana because kurambana hakusiri kunoparadzanisa vana nababa vavo. Handiti iye zvino uyu kana aka holiday mwana achienda kuchikoro akaenda kuchikoro pa holiday ngavaende kuna baba vavo. Ibhora vana vakavirana odai mwana asomunda kamsorida ona yaibo icho iye kuti izvezvi vakushanda kwakushanda. Ambe vangu vanoenda kubasa dzimwe dzinguva ndaitomboenda chiona 7-8 o'clock vana manheru. So ndati nini kana iriyo ichiapply custodianship kucivil court kutoreva navo. ndaifunga kuti uchaita njere yakangwara kuti baba vangu namai vangu vapenyu. Ndaikumbira kuna mai kuti vana vangu vagare kuna mbuya. Mbuya aripo baba varipo sekuru vevana. Uchikumbira kupi?
kumdzimai wako muchiwira next court taura basi ngavasaini next court iyo nyaya yevana custodianship kucivil court ukatora vana zvechisimba unosungwa unoda kukuprotecta ipapo unoenda ukoaplya woisa macircumstances ekuti sei uri kuda kuchengeta vana vako wega ndopaunenge uchitaura zvokuti ndine pandinombodai 8 o'clock ndosvika vana vari voga machichi zvakazodii chichi asi chinhu chakakosha kutaurirana imi makabereka muri 2 nyaya yevana venyu handitokona vana tinoda kuti vawane chikafu tinoda vana kuti vaende kuchikoro zvinhu 2 izvozvo vapfeke changamire kutaura kuti hembe dzavo dziri kuda chikumbiro kuti zvanhasi yakakwanisa kubvisa hembe dzavo avo varapa munhu kana asingachade zvepandika anokutora hembe dzake ndo mutemo ukamukira tokonosungwa